Baba wedu nezita raJesu patiri kunyengetera panzvimbo ino Mwari, minamato yedu mweya mutsvene ine zvainoita panguva ino, ine zvaichaita gore rinouya. Tiri kunamata kuti Mwari tiregedze kuneta, Mwari tiregedze kuwana zvinotora focus yedu panguva ino yekunopera kwegore. Tiri kunamata mangwanani ano Jehovha, tiitireiwo nyasha Jehovha. Patiri Mwari ngapave nekuchengetwa, patiri Mwari ngapave nekusimudzirwa. Ipo panguva ino yatiri yegore Mwari, tinoziva kuti nyasha dzenyu dzinoringana. Mune zvamunogona kuita mukati meupenyu hwemumwe munhu. Muchiri neminana Ishe Jesu haisati yapera. Panguva ino yatiri yegore Mwari vanozviratidza. Panguva ino yatiri yegore Mwari vane zvavanogona kuita. Tiri kunyengetera mangwanani ano tichidana nyasha kubva kudenga. Mweya mutsvene, mweya mutsvene Jesu. Tiri kunyengetera mugore rino ratiri kuti re-establishment risati rapera Jesu. Zviriko Mwari zvamunoita mukati meupenyu hwemumwe munhu. Baba tiri kunamata, you can turn around someone's situation. Panguva ino yegore yatiri Mwari, situation inogona kungoshandurwa. Panguva ino yegore rimwe door rinogona kungovhurwa, nekuti Mwari ndiMwari, ndiwe muridzi wenguva. Baba tiri kunamata mweya mutsvene Mwari, tiregedze kubva panzvimbo, tiregedze kubva panzvimbo panguva ino yatiri Mwari, nekuti ariko madoors anogona kuvhurwa, nekuti Mwari ndiye muridzi wenguva. Patinenge tichiti zvapera, iye anenge achiti ndinogona kutotanga iye nhasi. Patinenge tichiti ndaneta, iye anogona kutipa simba, nekuti shoko rinoti vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva, vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva. Patinenge tonzwa sekuneta nekuremerwa nekushayiwa tariro, hanzi unotipa simba tigobhururuka semakondo. Mwari wetu tiri kunamata mangwanani ano, tirangarirei, tirangarirei Jesu. 2024 uno paanonopera, tibude nematestimonies, tibude nenyasha. 2024 paanonopera, tibude takakwana Ishe wangu makatendeka. Mangwanani ano tinanamata Mwari, tivhumbamirei mweya mutsvene nezita raJesu. Hallelujah. Ndoti tingoenda zvakare pamberi paMwari tingonamatira revival iri kuuya, gore rakunopera. Tiregedze kujairira revival. Hallelujah. Ingoti parevival iyoyi Mwari ndiitireiwo zvakanaka. Parichataurwa shoko ingoti Mwari ngarive rangu, ngarivewo shoko rekuti pandinonopedza gore ndinenge ndiinewo chandakabata. Tingonamata patiri kuti revival iri kuuya, tinamatire nyasha dzekuchengetwa. Munoziva kuti machurches mamwe ari kuatakwa. Ndakanzwa kuti mamwe machurches akapindirwa nevanhu vehome affairs, but Mwari ngavangotiitirawo zvakanaka. Revival pairi kuuya, Mwari vataurewo kuupenyu hwedu, Mwari vatiitire zvakanaka. Revival inongoreva kumutsiridzwa, asi kana isusu tichinzwa kuti taneta kunamata, iyoyo revival it's a chance yekumutsiridzwa, yekuti Mwari vataure kuupenyu hwedu. Ngatigonamatira logistics dzese dzerevival, kufambwa kwese kunenge kuchiitwa neurongwa hwese nemaprograms ese anenge achizoitwa. Tingonamata kuti Mwari, let it be a revival with a difference. Ngaisava revival yekuti unogona kuikangana kuti paiparidzwa nezvei. Let it be a revival with a difference. Mwari vatiitire zvakanaka. Tinamate zvakare tobva tangonamatira nechurch service yanhasi kuti shoko pariri kuuya ngariregedze kuuya richindidarika. Tinamate. Baba wedu mangwanani ano, tinonyengetera Jehovha nekuda kwenguva yatichave nayo yerevival. Baba wangu tiri kunamata shoko rinodaro kuti tinoronga, asi imi Mwari ndimi munozvizadzisa. Tiri kunyengetera mweya mutsvene kuti paurongwa hwose hwatiri kuita Mwari, we place our plans unto you, my God, so that you may establish them. Baba tiri kunamatira maprograms ese achaitwa parevival, nebasa rese richabatwa parevival, neushumiri huchaitwa parevival. Baba tiri kunamata kuti tiitireiwo zvakanaka. Baba tiri kunyengeterera kuti shoko pariri kuuya Mwari ngarimutsiridze mweya yedu. Let it be like a fresh anointing upon our souls. Let it be like fresh oil poured upon us, my God. Tiri kunamata mangwanani ano kuti tiitirangarirei Jesu. Ngaisava revival yatinokanganwa, ngaisava revival isina chainoita mukati meupenyu hwedu.
mangwanani ano tiri kunyengeterera shoko richashumirwa pakati pedu mweya mutsvene. Ngarive nesimba kwatiri Mwari. Baba wangu, ngarive nesimba kwatiri mweya mutsvene. Ngariunze refreshment upon our souls. Baba wangu, nezita raJesu tiri kunyengetera mweya mutsvene. Zvese zvichaitwa tinonyengeterera wedha yakanaka, tinonyengeterera magetsi, tinonyengeterera kufamba kwevachafamba, tinonyengeterera Ishe wangu vese vari kubata basa. Mwari, tinonamatira nyasha nekuzodza kwenyu Mwari pakati pedu nezita raJesu. Pasawanikwe chinokanganisa Mwari, pasawanikwe zvakaipa zvinoitika. Kechi ino ichengetedzwe. Baba, tiri kunamata kunyange nesevhisi yanhasi. Sanganaiwo nesu mweya mutsvene, sanganaiwo nesu Baba kuburikidza neshoko renyu, sanganaiwo nesu mangwanani ano patatouya tasiya zvose Jesu, kuti tiuye kwamuri Mwari, tizonzwa kwamuri Mwari, tizotaura nemi Jesu, tizoita pour our hearts unto you. Mangwanani ano zvatatouya Jesu, tiregedze kudzokera takadaro. Vauya vakaremerwa mangwanani ano ngavaturwe mitoro nezita raJesu. Vauya vachirwara mangwanani ano ngavaporeswe nezita raJesu. Vauya vachitsvaga mhinduro ngavadziwane mangwanani ano nezita raJesu. Vane zviri kurema mangwanani ano, mweya mutsvene pindai pabasa. Tanamata mangwanani ano Jesu, uvapo hwenyu hwoga Jehovha. Your presence, oh my God, ngaitiitire zvakanaka mangwanani ano, ngaitiunzire peace in our mind, ngaitiunzire kugadzikana patiri. Baba, tiri kunamata mangwanani ano, tirangarire iwe Ishe Jesu mangwanani ano, kuti patinobuda muno tinenge tavandudzwa, patinenge tabuda muno pane zvinenge zvashanduka, patinoenda kumba Mwari wangu nekuda kwesimba renyu, pane zvinofanira kufamba, pane zvinofanira kuendeka, nekuti tauya kuzotsvaga nyasha, nekuti tauya kuzosangana neane simba. Regedza kuuya uchidzokera wakadaro, regedza kuuya uchidzokera zvinhu zvichinoipa. Mangwanani ano sanganaiwo nesu, mangwanani ano tariraiwo kwatiri Mwari. Nzeve dzenyu ngadzirerekere kwatiri Mwari, meso enyu ngaatarire kwatiri mangwanani ano. Mutinzwewo Jesu, pari kudana vazhinji kuza renyu mangwanani ano. Nesuwo pano parodhipoti tiri kudana kwamuri Mwari. Sanganaiwo nesu, tauraiwo nesu, ivaiwo pakati pedu mweya mutsvene. Mweya washe ngaufambe pakati pedu Mwari pazuva ranhasi, nekuti muri Mwari. Zita renyu Jehovha rikudzwe, zita renyu mangwanani ano ripiwe mbiri, muzita raJesu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Timbomhoresana muzita raJesu. Haleluya. Titi mangwanani akanaka muzita raJesu. Haleluya. Haleluya, haleluya, mangwanani, mangwanani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. 1, 2, yes. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Yes, hallelujah. hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, 1, 2. Yes, hallelujah. 1, 2, yes. Hallelujah. 1, 2. 1, 2. We give you all the glory, we give you all the praise, we give you all the glory, you alone deserve it. We give you all the glory, we give you all the praise, we give you all the glory, you alone deserve it. Hallelujah, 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 you alone deserve it. Hallelujah, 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 you alone
Jesu nange mutange wasara wasara. Kuna mata Jesu nange mutange wasara wasara. Have you found your partner? Let everybody have a partner. Let
Naimwadiwe, musadi kanganwe. When I
Makomborero, senga makomborero.
mangwanani ano ngasimudzirwe nekuchimura Mwari makatendeka mangwanani ano nekuchimura mutsvene tinokuonga Jehovha nekuchimura Mwari Ishe werugare nyasha dzenyu mangwanani ano simudzira mwoyo wako mangwanani ano simudzira mwoyo wako kuna Jehovha mangwanani ano muzita raJesu wauya muche kimukuru vanu vachaona Ishe wekudenga vano somutswa vari umakuva ava okwevose takachena
ose akachena zino nazo sezithatha mago mapako sisa yugunika suali satima moti sapera iva okuanda wata shakukuru vado dedera pame somucheki vakazorurama vachaso ihoise royoku tamutika ivowa itwe mutimbo Mangmanani ano Jesu mchina werukari Baba wedu alikujenga mangmanani ano Tauya ngari pambele chigaro chenyu Tauya pamuri muchene wenyasha Baba wangu mangmanani ano nesitara Jesu Tizate mangmanani ano nekuchinguva yetumbito Mangmanani ano baba wedu mangmanani ano Jesu Taisa moyo yedu pambele penye mangmanani ano Tauya ne moyo yedu ne muri zedu Tauya ne vana vedu kuzosangana ne mangmanani ano Tauya ne mimwari Jehova Tauya Jesu Tauya kuimba enyu Tauya kukereke mangmanani ano Sangana inesu tizate mangmanani ano Moyo yedu ine mimwari mangmanani ano Moyo yedu yatarisira ne shuiro Ne mimwari mangmanani ano Uchi Jesu chita isaza munona Mangmanani ano ne kuchimburi mwari Ne kuchipano uya mucheki Mari wari kunenga muchirangarire Mangmanani ano tune kutendai Tauya mari pamberi penyu Rumbito ndeyenyu Jesu Karumbito mangmanani ano Enda bala mweru timweru wari kunenga Titire yonyasha mangmanani ano Ileke kutoka dakanaro Asindina zinobatika mangmanani ano Tina zinobatika muzuara nasi Mangmanani ano tino kutendai As we worship you and give you honor and the glory Mea mutene mwari Itaisezwa munona mangmanani ano Rumbito ndeyenyu nenyasha ngatibatanidze hedu maoko tichitenda praise and worship nekuimba kwakanaka. Takamira kudai mangwanani ano toda kutenda Mwari wamasimba ose atipa zvakare mukana
praise and worship, you can take your seats. Wekuuya kuzoanamata nekuvarumbidza mangwanani ano. Toda kusvika patinogamuchira Mwari Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene muzita raJesu. Amen. Ngatigamuchire Ishe wemadzishe muzita raJesu. Amen. Panzvimbo ino takapiwa wafudzi wakabva pasi pemwoyo waMwari. Tina baba naamai mufundisi Chiriji. Toda kuti tisvike patinogamuchira zvakasarudzika wafudzi wedu, our visionaries, wazodziwa wedu watakapiwa panzvimbo ino muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Baba naamai tinokudai, kereke inokudai, tingatora hedu nzvimbo dzedu. Mangwanani ano totosvika patinogamuchirana. Ndinoti tingogamuchira church board yedu inotungamirwa navisionary wedu baba mufundisi Chiriji. Church board chingodzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Tinosvikawo patinogamuchira wese anongonzi mutungamiri, madepartmental leaders, watungamiri weku-men's fellowship, watungamiri weku-ladies department, ushering, ma-cell group leaders, wese anongonzi mutungamiri mangwanani ano chingonzwa kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Ndinoti gamuchirewo zvakasarudzika wana baba naana amai waona zvakakodzera muzuva ranhasi kuuya kuzonzwa shoko raMwari nekuuya kuzorumbidza Mwari muzuva ranhasi. Chingonzwai kugamuchirwa wana baba naana amai muzita raJesu. Amen. Ndinoti gamuchirewo zvakasarudzika wakomana newasikana, our youth. Do we have youth in the house? Youth, wakomana newasikana, chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. We also would like to welcome or give our special greetings to the teenagers. In the mighty name of Jesus, amen. We would like to greet even our Sunday school. Wana wedu watakapiwa na Shema Sunday School. Chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Sunday school, amen. You can go to your classes. Mangwanani ano ndinoti sviko patinogamuchira waenzi. Tine waenzi here muzuva ranhasi. Do we have visitors in the house? Can you just show by raising your hand wherever you are sitting? If it is your first time being in this house, can you just show by raising your hand? Those who are raising your hand, I would like you to take another step and come to the podium. We want to greet you in a Rotaport way. So can you come here? Wese wakasimudza maoko, chingosimukai muuye kuno kupupeti kuno tikugamuchirei zvakasarudzika. Maita zvakanaka, mauya kuimba yaMwari. Kuchikutinari akucha. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kuchikutinari akucha. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, Jesu wedu anogona. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesu wedu anogona. Amen. Hallelujah. Do we all understand Shona? Tinonzwa Shona tese. Okay. Toda kutendai nekutishanyira muzuva ranhasi. Toda kuti muzvi-introduce nemutoo uyu. Toda kuti mutiudze kuti munonzi ani, munogara kupi, makaziva sei nezvechechi ino, muri mukomana here, muri baba here, muri musikana, muri amai here, uye kuti mauya zvachose kana kuti mangotishanyirawo zuva ranhasi. Ini ndakamira pano ndinoitwa baba Mutawasekwa, ndinogara kuHeldacrane, ndinopinda pano pasi pababa naamai mufundisi Chiriji. So ndichatanga naavo vari kupiwa maiki vari padhuze nemi. Ndinoitwawo maidodzo, ndabva kuDelarey, ndaziviswa namai Utseya nezvechechi kuno, ndauya kushanya. Ndinoitwawo
Ngativaombererei maoko. Amen. Ngativaombererei maoko. Hallelujah. Amen. Ini ndoitwa Gono, Baba Gono. Ndatera GPS. Ndashaya. Amen. Ndinonzi Shadrack Magotori. Hakuna ndangokuziswa nabrother yangu. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ini ndoitwa maifungisai ndainivhaitwa namainini vangu ndogara kuBramfisher Soweto. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndoda kumboimbira Mwari. Sorry, munozoimba next time. Zvamunoita next time mukauya munonyoresa kuna secretary wedu Baba Manhewi, tinozokupai nguva yekuimba. Okay, thank you. Waenzi wedu toda kutendai nekutishanyira. Few welcome, few at home, you are welcome. Mapepa mawiri amapiwa, one racho, it's our broncho, rine information about our church, kuti tinobva kupi, tichienda kupi. The other one, it's a form that you need to fill. Saka muchanyora zita renyu, kana manyora zita renyu, panguva yeoffering munokwanisa kuisa muoffering basket, kana kuti munokwanisa kupa our ushers wakachena wakapfeka zvegreen, munongoona nekuchena. These are our lovely ushers. Munongopa ma-ushers vanozouya vachizotipa kuoffice kana kuti kuna secretary wedu. Kana chechi yapera munoonosangana nasecretary wedu pane macouches apo pakanzi connecting lounge apo. Secretary wechechi vanoda kuzokuonai vachikutendai nekushanyira kereke nekuudzai zvishoma pamusoro pekereke ino. So mungatora henyu nzvimbo dzenyu. Thank you for visiting us. Mangwanani ano ndoda kuti tigamuchire boka rakasarudzika zvakare. We want to also welcome those who are joining us virtually on Facebook. We want to welcome you in the name of Jesus. Amen. Ndoda kugamuchirawo zvakasarudzika ndakapiwa mhuri. Ndina tsvarakadenga yangu yakagara apa. Mai Mtuwasekwa nevana wedu tina Eliana ari kuma-teenagers uku the other 3 vari kuSunday school. Chingondibatsirai kugamuchira mhuri yangu muzita raJesu. Amen. Mukasadaidzisa hatipapfuuri apa. Ngatigamuchire mhuri yangu muzita raJesu. Amen. Kufara muimba yaMwari. Ndine ma-ministries anoteera, ma-items anoteera. Tichangotanga naMai Shumba, wane testimony. Wachipedza wana Sister Hezo munouya. Sister Hezo wachiuya, Sister Miranda Magwenzi munouya. Wese wari kuuya munongoti gaga, mukaona ndamira zvinoreva kuti matora nguva yakarebesa. Chingouya in that order. Mai Shumba. Amen. Amen. Ndoda kutenda Mwari nechipo chandakabata ichi. Handizivi kuti ndotenda ndichiti chii, but ndoda kutenda Mwari. Ndakapinda machallenges akawandisa this year, but nhasi ndiri pano chitenda Mwari. Ndoda kutendazve baba namai Jiriji. Ndokutendai zvisingaiti. Mama ndaifona nepakati peusiku vachidaira zvakaoma, but da kutenda Mwari. Pane vamwe vanhu vanotoshira vange vanga vakamira pandiri pano nhasi, but vari kutokundikana. Saka ndira kungotenda Mwari nevana ivava. Chiti Mwari dai vangoramba vachingondichengetera vana ivava vagokura vagoramba vachishumira Mwari. Amen. Amen. Ndati ndisati ndatanga kujamba maspika nemufaro.
ndizivise kereke kuti neiko nhasi ndichida kujamba maspika nemufaro. Ndoda kutenda Mwari nokuda kwamai vangu vari kuZimbabwe. Amai vangu musi wa12 vari kukwanisa 99 years. Saka zodzo iyi ndiri kuidawo kwandiri, regai ndingoimba kasitanza, ndiri kudawo zodzo uyewo kwandiri, ndiri kudawo makore akawandisa. Kurangarirwa naJehovha zvaringana, kurangarirwa zvaringana, kurangarirwa naJehovha zvaringana, pane kurangarirwa nevanhu ava, kurangarirwa naJehovha zvaringana, kurangarirwa zvaringana, kurangarirwa naJehovha zvaringana, pane kurangarirwa nevanhu ava, kurangarirwa naJehovha zvaringana, kurangarirwa zvaringana, kurangarirwa naJehovha zvaringana, pane kurangarirwa nevanhu ava. Ngativaombererei maoko vachigara pasi. Sister Miranda. Youth kai. Vaombererei maoko vachiuya. Hallelujah, hallelujah. Revival, oh yeah. Nasi tauya nenhau dzedu tu asi ndisati ndatanga ndachikumbira kutombererewo Sister Mirinda Milad wakachena zvekuti swa 25 change tine revival pano, ngatiuye neuhondo wedu. Invite a friend, invite a family member, and also invite a stranger. Wese wari welcome pamba pano. Yeah, thank you. Appreciation oye! Appreciation oye! Oye! Aiwa ndifarire kandauya nenyaya yakanaka. Ndifarire kazi chingondionayo ndiri kumecha namai nababa vangu akomana chingondionaiwo. I understood the assignment Timu Brown. Chimbondifarirayo kanayo. Amen church. Amen. Aiwa ndauya nenyaya yakanaka. Hanzi musi wa1. Musi wa1 tinenge tiri pano. We have been hearing for the past few weeks vanhu vachishare their experiences and why would they want to appreciate munhu waMwari. Saka ndafunga kuti ko uya asina personal experience naye anoita sei. Chimbotarisa mubuilding yawakagara naye. This is one of the most beautiful buildings muRoadport muno under the vision of baba namai vedu. Haugoni here kutenda munhu waMwari musi wa1 wachitenda kuti aiwa vakachasara kungoisa kama aircon sai watinenge takagara zvakanaka naye. Hallelujah. So this is our shared experience as a church. Pamwe iwe hauna personal experience nemunhu waMwari. Asi inini ndinayo amana kutondiona ndakamira kuda ini ndasingaite izvozvo. Ndasingamire pamberi pevanhu. But he encourages us, if you want to be a leader, you need to show face. You need to be front of people. Address the people if you want to be the next leader. Nhasi ndakamira pano. Since 2019 ndakatanga kupinda pano. Aiwa Mwari ari kundiitira zvakanaka naye. Vamwe vangu vasingatondizivi, but I'm here. I am showing face every day. Saka inini musi wa1 nemhuri yekwamagwenzi naye tinenge tiri pano tichiappreciate munhu waMwari. Saka newe ekaenda unogadzirira kuma cell group kwedu hande tinogadzirira kuushering deco men's fellowship hande tinogadzirira chiitiko izvi. Seyouth ini tinenge tiriko muchaona zvinenge zvichiitika naye. Musati hatina kukuudzai musashamisike. Saka isusu ndiri pano musi wa1 December takachena futi kudarika zvatakaita nhasi naye. Takachena tichitamba tichiappreciate munhu waMwari naye. Saka ndinokutenda sangative pano musi wa1 December. Thank you very much. Thank you. Ngatiomberere wese waona zvekuita muimba yaMwari. Nguva ino nekuzara kwayo ndichangoisira to our secretary wauya wachizotipa zviziviso. Tinotenda, regai titende baba muti wasekwa nokutichera zvakanaka. Ndada kutomboti Sister Miranda madi mangoverenga nezviziviso zvacho nokuti panga pane upenyu pano.
Nditenderewo mangwanani ano kereke tisvike panguva yezviziviso. Ndichatangawo nokudzokorora chiziviso chabva kutaurwa neyouth pano kuti musi wa26 November kusvika 1 December tichangewo tine revival yedu yekupera kwegore. Ngatikokei hama neshamwari vavakidzani tiuye kuno kukereke, tiuye kurevival. Ndiri ipapo zvekare regai ndingoti vaenzi vese vauya kuno kumberi ngatisanganewo pakona apo pakanzi connecting lounge panopera service yedu mangwanani ano. Regai ndingoti musi wa1 December tichangewo tine pastor appreciation yedu. Ndinongodzokororawo kuti macell group madepartments sema-individual ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Mapoka anotevera anokumbirawo kuonekwawo neutungamiri panopera service ino mangwanani ano. Ndichatangawo neVitbox cell group, kundoteverawo neFlorida, Rodport West uye neYouth Girls. Hanzi ngatisarei tionane neutungamiri. Ndiri ipapo zvekare regai ndingoti vanyabadza vanodawo kuonawo hanzi maticha ese eSunday school. Hanzi ngatisarei zvakare. Regai nditi mangwana musi weMonday hatina fasting, asi ngatinyengeterei tiri kudzimba. Simba reMukristu riri pakunyengetera. Musi weSunday 24 November tichange tinewo our last Holy Communion of the year. Ngatigadzirireiwo chirayiro musi wa24 November. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva dzenguva dza9 AM kusvika 3 PM. Kune vese vanoda kuvaona takasununguka kuuya pano pakereke tichizosangana tichizoona mufundisi. Kana tinokwanisa futi kuita maappointments tichishandisa nhamba dziri pamadziro apa. Regai mangwanani ano ndipedzisewo ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church and to the Lord. Ndiri papo tinokurudzirwa tese kubhadhara zvipo nezvegumi tichishandisa nzira dziri pamadziro apa. Tinokwanisa kuita ma-EFT, tinokwanisa kuita ma-ATM deposit, account number ndo iri pamadziro apa, iri nyore kukrema. Hanzi 1122335288. Kana kuti tinokwanisa kuenda kumashure uko vane swiping machine kuinformation desk. Uye takasununguka zvekare kuuya panayo pano panguva yezvipo. Ndivo mberereiwo ndichidzosera nguva nekuzara kwayo kuna Wamuti waSekwa. Thank you. Ngatiombererei sekretari wedu nekutipa zviziviso zvakanaka, zviziviso zvemusha. Inini nguva yangu panapa yasvika kwa mvura yacheka makumbo. Tese takasimuka ndoti ngosvika patinogamuchira our visionary, our pastor wachiuya kuzotora nzvimbo yavo, wachizoya kuzotora nguva yavo. Ngatiomberei maoko kusvika wasvika. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Titende baba namai Muti waSekwa vanga vachititungamirira zvakanaka. Tibatanidze maoko muzita raJesu. Hallelujah. Pamwe chete namai mufundisi vanga vachititungamirira kuintercession. Mwari vakuitirei zvakanaka. Pamwe chete nandate manhivi vatipa zviziviso. Handiti munoziva kuti kuchifundisi mumwe anonzi apostle, umwe anonzi prophet, umwe anonzi evangelist, umwe anonzi pastor. Saka kuma leaders edu umwe anonzi elder, umwe anonzi ndate. All right. Amen and amen. Tinokudza Mwari zvakare mangwanani ano. Tarisa kumunhu ari padhuze newe kuti Mwari vandiitira zvakanaka. Ingoudza munhu ari padhuze newe kuti Mwari vandiitirawo zvakanaka. Hazvirevi kuti vanhu havasi parufu. People are crying, people are mourning, some of the people, they are in dire problems, but for us it is a good day. We are here to worship. Timboomberera Mwari maoko muzita raJesu. Hallelujah. Timboomberera zvakare Mwari maoko. Hallelujah. Tiverengerwe shoko raMwari takachamira kudaro from the Second Chronicles chapter number 20 from verse 5, from 1 to 5, then theme scripture at verse 20.
It happened after this that the people of Moab with the people of Ammon and others with them besides the Ammonites came to battle against Jehoshaphat. Then some came and told Jehoshaphat, saying, "A great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazazon Tamar." And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord, and proclaimed a fast throughout all Judah. So Judah gathered together to ask help from the Lord. And from all the cities of Judah, they came to seek the Lord. Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem, in the house of the Lord, before the new court. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe in his prophets, and you shall prosper." So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. I'm waiting for the Shona vision. Can we put it on our Bible? Can we have someone with a Shona Bible? Or we all understand English, it's fine if it's not there. I'm going to read the Romans chapter number 10, verse 17 only in Shona. Romans 10, 17. Varoma. Pananaro erere chishona atipeo. Naizvozvo kutenda kunouya nekunzwa, nokunzwa kunouya neshoko raMwari. Hallelujah. Regai tiomberere vanoverenga shoko raMwari. Tese tichigara pasi. Let's all take our seats. We are going towards the end of the year when we are rounding up 2024, and we are now preparing to go into 2025. To those that walk by faith, they can already start to see 2025. Because for we do not walk by sight. We know we still need grace between now and 1 January 2025. But Dr. Namgari, for where we are now, kutitafamba mazuva. When we speak of establishment, we are rounding up this theme to go into a new theme next year. When we speak of establishment, it's not something that starts from the ground or that starts from the air. For you to be established, you need to have foundation. And for when we refer to Jehoshaphat, what is he doing? In chapter number 20 of 2nd Chronicles, Jehoshaphat is reflecting to what has happened before to maintain a status. He is not creating a status. He is trying to maintain a status. When this issue was introduced to him, he did not see them. The word of God that it was told to Jehoshaphat that 3 tribes have gathered against you. When he has heard, he responded by what he has heard before. When they crossed the Red Sea, he was not there. When God called them as Israel and gave them Canaan, Jehoshaphat was not there.
He was not as old as Abraham or to understand the Abrahamic blessing or to understand the miracles that were done before. But Jehoshaphat had an understanding and a foundation of why they were in Israel and why they were set on the floor where they were. And when they were gathered, on verse 6, he's saying, are you not the king who rules all nations? Same chapter, verse 6, Jehoshaphat is reminding God of that, are you not the king of all tribes, including those that are set against him? He is reminding God. So what is he doing? He trusted in fasting. He trusted in the word. That's why these gathered to fight. Jehoshaphat gathered people to fast. Vamwe vakaunganidzirana kurwa. Jehoshaphat gathered them to pray. He did not gather them to fight. He gathered them to pray. What was he doing? He was giving reference to the authority that has brought him to where he was. He was not brought in Canaan by a gun or a spear. He was brought in Canaan by prayer. And he went back to recall the foundation of the power. So patiri kuti establishment kana tichazomira pakutenda tichichengeta kutenda, our faith has to be strong. We need to have scriptures inside us. We have to have the word of God inside us to use in time of desperation. Kana mwaka waoma unofana kunge uine shoko riri mauri rinokuchengeta pakuoma kwemwaka. Remember, we are very weak as Christians if we want to fight our battles the way the world fights it. You are already weak before you started the battle. Can I remind those that vari mudzimba, regai kugeza kuchengeta marriage nekuti kune vanogeza zvemanotsi vasingamanikidzirwi kupfeka inodarika ivhi. So when you know that I have been in marriage, I have been given a child by Christ, I have been given health by Christ, when that health is shaken, instead of reading prescriptions, let's go to what brought us to where we are and recall again our foundation. Kana mukaomerwa pakufamba, dzokerai kune chakakushitsai pamasvika. So Jehoshaphat, he gathered them and he said, let's pray. Let's decree a fast. Let's decree prayer. Varimuma marriages. Kanama kurwa. If you want a marriage to be established for life, if my fights akatanga kuuya mukatanga kudambrana, instead of trying to read magazines, let's go back to prayer. You are allowed as a family to decree a fasting. You are allowed to gather as a family and decree time of prayer. Can you agree with me? Simbareduri pakuna mata. This theme of establishment, we need scriptures that will support us to remain established the entire life we live. Upenyu wese watinorarama, tinodama scriptures. Vana baba nana mai vakomana nevasikana. Let's go to the basics. Let's read the Bible. Let's have time to read the Bible. Let's have time to read the Bible. Let's have time to have our memory full of verses, so that when we go on a tight spot, when the times are hard, you can recall the word in you. Remember, when the attack comes, there's no time to read the Bible. You need to produce what is already in you. For us to be rooted and be established, let's read the Bible. Our faith comes by hearing the word of God, and we do not need to end on hearing. We need to have a storage of memory full of the word of God. What you put in you lives and grows in you. If it's not in you, it will not grow.
I know hangu ukabatwa nemapurisa ukafona ndokurelease. Izvo zvaino hangu. Kafona vakakubata ndokurelease. But ukazofona ndakarara semunhu. Remember Mwari vakandipa the gift of hope. Unoziva here kuti God gave me the gift of hope. Ndoona kurohwa nehope ndikatadza kudaira foni. Ndikarohwa nehope ikaringa. Vangani venyu vakambodzwa foni yavo ichiringa vakaita sevari kurota. Unotozumuka kuti foni ndakainzwa mani. Unorota so foni iri pasaidi usida kuidaira. Ipapo ndo pauchaona kuti kugara vakaberekwa kumusana namufundisi it's a weakness. Pane mazuva unofanira kuita walk your faith. Pane paunoda kusunungurwa nerakapinda mauri. Pane paunoda kusunungurwa neriri mauri. Patiri kuti establishment, let also be established in the word. Let's have scriptures in us. Let's have the testimonies that exist in us. I was saying in English service, if you are to successfully walk a journey, you don't need to be on someone's back. You need a leader in front, but your legs must be on the floor. You need a pastor, but your faith, you walk it yourself. The scriptures need to stay in yourself. Jehoshaphat did not read the Bible. He went and gathered the people against an army, and he did what he understood better. What was prayer? For us to be established in this life we live, we need to understand the concept of prayer. We need to understand the concept of scriptures. We need to understand to have it in us. Normalize reading the Bible. Normalize. Vana baba na mai experience will fall short one day. You need grace. There's one day, you can do it by experience. You can escape by experience. But one day you need scriptures. You need to give reference to the scriptures. Jehoshaphat instead, and also remember, before you respond, pray. These days we have our children who are way ahead of us in understanding. They are way ahead of us in reasoning. They think they reason. I went through this. Maybe let me read it. It may help you if I find where I write that. Because I have a tendency of, I saw it on someone's profile and I liked it. 5 years old, Daddy knows everything. He is my superhero. 7 years old, Daddy knows. 10 years old, maybe Daddy doesn't know. These are the children you're raising. 12 years old, Daddy doesn't know. 14 years old, Daddy's gone crazy. These are the children in your houses. 16 years old, can't take Daddy seriously. 18 years old, what does Daddy know? 22 years old, Daddy is talking rubbish. 24 years old, I know more than Daddy. 30 years old, I think I should ask about this from Daddy. You see what I'm saying? So when our children are going phases and are getting exposed, the world at certain ages takes control of them. But as they mature, they realize the importance of parents. When they are starting to adulthood, in teenagerhood, they question even the food you cook. They question even the way you do things. But with age, they will mature, they will understand. But that time, when the world is trying to feed them some information to destroy them so that they don't reach adulthood, we need prayer to sustain us. In those days, when other reasoning is infiltrating in them, we need prayer to sustain us. Because there are certain age groups that even if you talk to them, they pretend to listen, but they question your words. But
prayer, why am I referring to prayer? When they were pregnant, when we were expecting, we prayed. When we were pregnant, we prayed. When we give birth, we prayed. We dedicated them. So when they start to have other words against establishment, we need to refer them back to prayer. I liked what my friend said. Where our children go, we don't go there. You can't go against it in a grade 5 classroom and listen to the teacher. It's over. You can't go again to university. It's over. You won't understand them. But in those spaces that we cannot occupy, that's when we need to use our faith. That's when we need to record the word. That's when we need to send prayer. Like Jehoshaphat, he understood that these 3 tribes, they are stronger than me. But I've been here because of prayer. And he referred to prayer. But establishment, my boys and girls, we need to really focus on things that is called prayer. We need to try right now to read scriptures. Let's try and invent games that involves the word of God. On our family groups, let's share scriptures. On our family groups, let's have the little chat about the word of God. Let's revert to the basics when we start to feed our mind with the scriptures. Let it be fashionable to share a scripture. Do games instead of playing other games. Have a game when you write a scripture and every child or every person interpret the scripture on a paper and you read how each one of you understand it, so that you build your memory, you build your strength of the word of God, you build your knowledge of the word of God, so that in difficult times that word can flash back to you. Do you know what happens to people? In every time when they get challenged, they revert to their strongest skill. If you are challenged, you revert back to your strongest skill. When you get challenged, you revert back to your strongest skill. So if your strongest skill is mobilizing people, you mobilize people. If your strongest skill is you fight. If your strongest skill is running, you run. If your strongest skill is prayer, you go back to prayer. Whenever people even when people feel threatened, they also find the strongest people in their network for help. You weigh out and see who is strong. So if we build a memory, and that thing when Paul is writing to the Romans and say, faith comes by hearing the word of God. We need to improve our faith by reading scriptures. Like Jehoshaphat, he went back to what he knew. Everyone needs to read the Bible. Everyone needs to understand the Bible. Many people say, I do not understand the Bible. If you revert to what has brought us together, chakati munganidza pano is called salvation. What is salvation? Is when you are saved from sin and other general perceptions. The world is full of knowledge, and the world is full of doctrines. The world is full of information, but you need to be a selective hearer. You need to be a selective thinker, because you are too small. Your mind is too small to get everything. You need to be selective. And in our selection, it needs to be intentional on the content of things that we build, or things that we watch, or things that we do, or stories that we discuss around people. Ndichikura ndaenda kumasowe. Masowe mazuwana akurelate kuvanhu vanopfeka zvevhite. But mai vangu vachienda kuAFM, they repented in AFM in 1984. I was only a few years, very small. Then, vai refer prayer as masowe. Let's go and pray. Ukaomerwa uinavo. I remember one day when I was trying to pay exam fee for O-level. It was not there. Tichifamba, Tichipa garden, I asked her, Mama, will I write this year?
She said, "Ati pfuure ine pamasowe." I asked her plainly, I had my books. Will I write my O-level this year? She said to me, "Ngati pfuure ine pamasowe." Kureva kuti she didn't have an answer, but her set of skills were embroidered in prayer. It was founded in prayer. There's one thing that does not go out of fashion, it's prayer. Clothes come in and go. Music comes in and go. Hymns comes in and go. Kunema hymn are not trender. Kunema songs are not trender. But there's one thing that does not get out of fashion. This habit of prayer has been done for centuries, and it worked in previous centuries, and it is still working in this century. Prayer. Let's teach ourselves to prayer. Let's develop prayer as of one of our core skills. If you feel threatened, pray. If you feel weak, pray. If you feel happy, pray. If you feel full, pray. If you are hungry, pray. Make hearing the word of God and practicing it a habit. I always encourage people. Many people start to think of a topic before they read the Bible. But I have benefited a lot because there are scriptures that we tend to like and there are scriptures that we tend not to open. Opening your Bible randomly. Once a week or once a day. Just open your Bible randomly. Open another chapter or another writer or in another book in the Bible that you have never read. Try to read a chapter or two and see what God reveals to you. Just open randomly. Because people, we have, like food, we have certain scriptures that we enjoy listening to. But those that we do not enjoy listening to or reading, they may be hidden content that you may need in the future. Sometimes open your Bible randomly. Read a chapter or two. And by doing that, you give the Holy Spirit the opportunity to reveal things to you. You give an opportunity. Try read the Bible. Do you know it's one thing that you can always remember on a Saturday or a Sunday to read the Bible? Read the Bible. Let's populate our mind with the word of God. Let's populate our habits with the word of God. Let's go back to read the Bible. Let's go back to prayer. Jehoshaphat did not find a war. He prayed. Our children need prayer as much as counseling. Maybe more prayer than counseling. Maybe more prayer than lectures. I was once a pastor in Orange Farm. When I preached there. When I came here, in my early years of Rudabud, Baba Machoko brought me a woman, a young girl at home, and said, "This one came from Orange Farm to the marketplace and said, I'm looking for Pastor Jirich." Then I said, "What does she want?" He said, "It's confidential." We went in our little office with my friends. We asked her, "What is your problem?" She said, "I want to commit suicide. My mother died. I don't know my father, but I want to commit suicide." But as I was trying to write a note, a suicide or not, so that people who are staying with will know that they've not done anything wrong to me, I remembered that my mother used to tell me every day that when things are hard, the pastor is there. So I just thought of respecting my mother to see you before I do this act. Meaning to say the words of a late mother that she was telling the child about a pastor or a prayer that did not work during her lifetime, worked after she had passed on. What we are giving our children as far as the word of God may live long after our existence. They may not take it seriously, but every day when you say, "Let's kneel down and pray, let's pray, let's sing a hymn, let's interpret a hymn, let's read a scripture," those things, they will work in the future. Let's normalize prayer. When we said establishment, Jehoshaphat was established by merely saying, "Let's gather together." And the good thing, he was not a Levite, he was a king. If a king
If you take a Levite, he holds the Bible. If you take a king, he holds the spear. Haugoni kuenda kuna vamunangagwa unonzwa shinzi ngatitsanyi. Hatitarisiri kuti unosvika ikoko unzi president ati vanhu vese unganai ndine nyaya yandikuda kutaura nemi. Movanzwa vachiti yanguva yekuti timbobata munamato pabhodha pedu paakupinda vanhu vada kurwa nesu nyika yese ngaitsanyi. Unonzwa achitaura kuti be safe. I've commissioned the army and the police to make sure that whoever trespasses, we deal with them accordingly. But this is a king who is saying no. And those that are gathered are kings who are gathering against a king. They did not put Levites in front. They've got horses and chariots and spears. But this man is saying, let's pray. And he never fought with them. Shoko raMwari ukariverenga before 20 rinozoti vaRevhi vakatanga kuimba. When they start to sing, pakaitika commotion vakaurayana vese. Vana baba nana mai vakomana nevasikana. Planning is good. Reading is good. Everything is good, but establishment, a total establishment, is founded in the Word of God. More so prayer. Can I repeat this? Patakunopedza theme yatiri kuti the year of establishment. Can we remember that we need prayer more than anything else? For you to maintain who you are, you need prayer. Jehoshaphat said, you are the king of all kings. You are the leader of all nations. Why have you forgotten we are a chosen race? You need to know. It has to be known that we need prayer. This establishment. Prayer yoyo ndo yatinozoona dzamotikari. Ndo yatinoona dzadzimba, ndo yatinoona wamfaro, ndo yatinoona vanhu vakupfeka masuti akanaka, ndo yatinoona vanhu vakufara, vana vachibudirira kuzvikoro. Bible rinozoti after they've established themselves in prayer and fasting, pavanoenda kuhondo nevanhu ava, they took 3 days vachiunganidza zvinhu zvaizoita kuti vadye zvakanaka nekugara zvakanaka. But the primary core to that success was prayer. Prayer will pop up into things that are physical, but it is. And remember, vanhu vavari kurwa navo havana kuvaona vachinamata. When you do this thing, when you get your establishment behind doors, not many are able or privileged to see. Can I repeat this? We need prayer. We need to pray. We need to pray. In season and out of season. We need to pray. We need to pray. We need to pray. When I became a pastor, I realized something that I also didn't know, that even doctors, they need prayers. There's a time that I was suffering with one of my kidneys for too long. I was suffering with it for too long. For too long. At one day, I remember one day I went to Tsepo Tembo without telling my wife for an operation. I went there. I told her after, I had only one child, and I was telling her that it's failing. And she started thinking very soon I'm now alone with this child. And I thought of the pain and the report that I had, and I said, I'm not sharing. I went in there. I had so many buckets and buckets of medication. You know, for me to go in a bathroom to pass on urine, I would check, is the bathroom not very close to someone whom I know? Because the moment you use the bathroom, it was antibiotic smelling in. I was taking 4-5 times of antibiotic. Then I said to myself, enough is enough. I'm ready to go. Ndaneta. Pamwe pacho vaimamwa akawanda wonzwa dzungu. Wotadza kudriver, wopaka paside peroad. Then I said, enough is enough. I'm not taking this nonsense anymore. I took them all, I mixed them. In Michigaba, 6 months dose, I mixed it, I prayed for it, and I flushed it.
I said, God, I'm ready to go. I've got one child. Ndatora life cover. I'm ready to go. If you don't save me, take me. I flashed it. Ndatanga kugara. Weak. Ndaitarisira because I used to walk like this. Ndaitarisira kuti I won't walk. Week rapera ndiri kufamba. Rechipiri rapera ndiri kufamba. Rechitatu rapera ndiri kufamba. Rechifova ndadzokera kuna doctor. Doctor akambonitarisa akati I see no, the pills are working very fast, more than what I expected. You are fine. And from that day, I am fine. They wanted to kill it and remove it to empower one, and I am fine. Prayer works. Prayer answers things. Zvikaramba kuvanhu, handei kuprayer. When you are defeated on your reasoning, let's go to prayer. You can ask her. Here she is. I went to theater. I didn't tell her. Because pamwe pacho unoona kuti ndinomushishidzira anovhunduka mwana wanu. I won't. Unotsara kuti pane nguva dzaunomboda your me moment naMwari. There's time pane atinoti me time. My own time naMwari. Zvikaramba kuvanhu handei ku-me time. Yaunoti, I need you. And remember, our faith does not grow unless we shake up a me time. Yaunoti, it's either you God or I'm no more. It's either you do it or I'm out. I have no left side, neither right. Front is blocked and back is blocked. But now it's only you. It's either you do it or it's over. Prayer works. And we need, as we're rounding up this theme of establishment, there's no proper establishment without prayer. There's no proper establishment without referencing the word of God. There's no proper establishment without referencing the word of God. When the ship is shaking and Jesus is sleeping on the couch, don't endure, wake him up. Go and ask the disciples. The ship was, when they were crossing over to Gennesaret, the ship started to shake, but he had said, let's cross over. Tibve kuguta rino tiende ku Gennesaret. Paari kuvati let's cross over, he decided to sleep. When he decided to sleep, the wind decided to start. Mukatendera Jesu kurara muupenyu hwenyu, mhepo dzinosimuka. Mukatendera Jehovha kurara, mukatendera prayer kupera mumba, mhepo dzinosimuka. Kusvika ati mutsai murume uyu, mamutenderere kurara. Ishe hamuna hanya nesu here. Munorara mhepo ichidai. Ndopaanongosimudza musoro kuti wind be still. Kune mumwe munhu ari kundinzwa here mangwanani? When we are rounding establishment, let's go and read the Bible. Let's pray. In due time, you need the word of God. I want to repeat this with a very strong message. You need the word of God. You need the word of God. There is time that you don't have the time to read it. You have time only to recall what is in. You need it. You need the word of God. You need. I'm your leader, I'm your pastor, but you don't need to be on my back. And you need to walk. Let's walk the journey. When I get there and say it's 10 kilometers, I'm tired, you must also say my legs are also tired. I must not be taking you off my back and you sit aside. Faith is a journey. Let's walk it. Let's walk. Faith comes by hearing the word of God. When I fought this kidney, I took every form of antibiotic. I took it. I used to pack. There's another time that I packed when I was coming from Limpopo. I was this lady. Agandita, are you okay? She was not driving, and there were the two of us. I packed for 3 hours. I could not stretch my leg. I could not stretch my hand. Because I was seated in one position for too long, and it like cramped. I stayed there 3 hours, parked the car outside the road and waited. Pain was so strong. And it was a manual. The right leg was fine, the left could not work. And I could not drive. She was,
We stayed there 3 hours. Then after that, I got relief. I was praying, and it worked. But I was taking medication. After that, I took 4 mablufen. 4 blufen. Unodya mapiritsi kunge mushonga. Unodya kuti mapiritsi unogona kuguta. Unopiwa ndiro so yekuti unowasvada ukanzwa kuti mudumbu mapinda chimwe chinhu. I want you to know kuti kana Mwari vari Mwari, pamwe pacho vamwe hatisatadarika nepekuti unoti it's either him or no more. I passed through that experience, and I had only 1 child. And then I was contented 1 child is enough. Unovaberekerei kana vachizotambudzika. Kune munhu anoda kutaurira mangwanani ano kuti your health should be founded on prayer. Your children should be founded on prayer. Your resources should be founded on the word. We must have scriptures to turn to. On raising children, we need scriptures. Sometimes what we need more, we need more than just giving them good education. We need more than just talking to them. We need prayer. Why? Prayer goes where you are not able to go. Prayer goes where you are not able to do it. Prayer goes when your capacity has failed. Prayer will never fail. And do you know what it means? When you are saved, it means you trust completely in him. Your trust is not shaking. You are 100% in trusting God for who he is and what he can do, and he will never fail. And one thing that I like about prayer, everyone is allowed to pray. I mean everyone. Everyone has access to pray. Everyone. Everyone is allowed to pray. People can deny you any other thing, but prayer does not need man. It needs you. You need to pray. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, tikasanamata Mwari tinofa. Can I tell you one thing? Wisdom ine painogumira. Understanding ine painogumira. Human understanding, the most intelligent person, anima weaknesses. Can I repeat this? Those that you admire. You know, at one moment when I was growing up, I used to see someone driving a car, wearing nice things. I used to think they don't have problems. But now, I can relate to you and I can tell you, someone could be driving a car but with full of problems. They need God. Someone could be sleeping in one room but they still have problems. Akuna munhu asingadi Mwari. Tese. Vangani wenyu vaimbofunga kuti kana ndane mota handisina nhamo. Vaifunga kuti wakomana ndikatambira ndikaita mota handisina nhamo. It's not true. Vamwe wenyu vaiti ndikaroorwa, kana ndangawana murume wangu ndatoright. Unotozoona kuti paungori wega nhamo dzadziri shoma. Watone murume wacho, you need more prayer. Aripo akagara apa uchida Mwari. Wani wakuda prayer inochengeta iye. Unozoda futi prayer inochengeta iwewe. Uine mukadzi wako so makagara so muchidanana so. You still need prayer. Ndakagara namaifundiso, I need prayer. Otherwise vanobhururuka ndikazana ndakati wawa. Baba mufundisa mai varipi? Baba mai varipo ndotanga nchiti vakaenda kuZimbabwe. Vazodzokorera zvototi vakafamba, mai vavo vanorwara kusvika ndazoti vana baba ndakarambwa. Munhu anongomuka achikudza kuti handichadi. Ndakanganisei ndati handichadi. Ndini ndakamboti ndinoda ndati handichadi. Koko chechi inoti nhai mai ina ndaurorwa nechechi ndakawinga iwe pano handichakudi. Zvakuzi uswero chiti mweya mutsvene daumbopfekawo vhendi hombe ndakuenda. Vakawanda vafundisi vatakaona vakasiyiwa nemadzimai. But yekuti every man, because you know the problem iripo ndekuti havazogoni kudya. Vakanzi fasting varipo wedza vanoda here kana vari chiupenyu ichi chandinetesa ichi. Mai kobasa iwe sara nebasa rako. Wakandiroora usiri mufundisi. Kune vafundisi vari kusiyiwa vakawanda. Kwete nekuti vatadza, mai vangobatwa neumwe mweya. Saka everyday unongoshongonamata Mwari munhu ngaaramba aripo basa renyu ripfuurire pamberi. Mwari wekudenga mumurangariro pakuda kwake. Paanopfeka mumuzaruriro asipfekese munhu waMwari. Unongoshikokumbira minamato iyoyo. Prayer inodiwa. Saka never ever think.
But ndoda kubvunza munhu wako iye akafuma achiti haachadi, what is the reason? Vangani wenyu vakambonzwa munhu achinoti haachadi, hapana chikonzero, haachangodi. What I thought you are not. Ndaneta. Unoziva kuti kuna ana mai vakagadzira lunch box, baba vachienda kubasa vakasazodzoka futi. Unowedzerwa message kuti ndaenda. I was doing counseling very few days ago. Idzo nyaya dzedu dzekuenda kumhiri. Munhu akasvika ikoko akanosangana nemunhu wake waakafamba naye form 3 ne4. Kati ndazosangana nedream of my life. Hauna chavatadza, hauna chavandibira. Mwari akubatsire kwemakore atakachengeta. Ndoda kuudza kuti in every situation you need prayer. In everything that you think you have achieved, for you to stay there you still need prayer. Otherwise mumi dzinouya, mapere anouya. Unoziva kuti urambe uchifamba zvandiri kuita izvi, you need prayer. Kuramba wakadai makumbo ako achifamba zvandiri kuita izvi, you need prayer. Even kuti udye Christmas chaiyo, unoda prayer. Unoona rohwa nemudumbu musi weChristmas. Kwapurwa nemudumbu chaiyo musi weChristmas chaibva songoti apa wotokotama. Chapera mudumbu wamangoporowo. Ndakamboenda pane muchato kumusha. Tichikura taisitiso vaya kuti taidya pese patasvika. Tasvika paya nemafesi angu taginyapfura taenda pamberi. Umwe wedu tichingonotora jeri. Vakani venyu vanoziva jeri. Jeri yamunere pamari. Varova makapu mairi vatanga kurutsa. Pakazouya chicken nebeef shashanga yakutorutsa. Muchato wese wakapera adya jeri. Asi pamuchato angadi aripo, access yenyama yanga iripo, but appetite yakaramba. Dumbu raka-upset kwa nejeri, ranga rajaira nejeri, rajaira maguru nematumbi. Dai jeri so, akurutsa kudai so, akurutsa mukomana atogara pasi pemuti, tapedza kwako musesedza. Isitazodya nyama taguta kwako musesedza kuenda naye kumba. Asi nyama asina kudya. Asi asvika pamuchato. Mwari ngavakubatsire. Umboti whatever I've achieved, I will maintain it with prayer. Whatever I need, I will dedicate it to prayer. Whatever I have, I will dedicate it to prayer. Whatever is difficult, I will dedicate it to prayer. You need faith. Wakatarisa so, kufitwa nehembe chaiko unoda prayer. Unowana utenga hembe nyowani kavanhu vakasatombozviona. Nemadira ako emarecommends aya. Unzokera kumba uchiti asi yekudhara vakati yakanaka ko iyi havana kuiona. Unodzokera kumba zvisina kuita. You need prayer. Kuti acknowledge chaiko kugamuchirikawo kuti pasvika vanhu. You need prayer. Kuti utongokwanawo pavanhu. You need prayer. Moso iwewe uri kuforeign land. Kuti vanhu vave comfortable newe. You need prayer. Can I repeat this? You need prayer. We need to be rooted in prayer. Why zvirwere zvinonzwa munamato, madhimoni anonzwa munamato, vanorwa neve vanorwa munamato, utano hwako hunonzwa munamato. Hapana chisinganzwi prayer. Your full establishment is rooted in prayer. Inini ndakararamiswa neprayer, and I want to tell you, prayer. Imi menyu munozoenda nemaJordan kuti mudiwe nemabhebhi. Isi takatodiwa zveprayer. Uine siripazi reyero rine wayaso kuti Mwari pandinoenda. Aono kuti mukomana uyu ane future kumberi. Vamwe vanenge vabhururuka kuti mukomana akabhururuka futi. Bari manje akazouya neprayer, ukaona anenge azonongedzerwa neprayer. Chine chato chiname hachiendi. Hauna uzvinzwa. Alright, ngatipadarike. Kana usina uzvinzwa, kana musina uzvinzwa muna uzvinzwa. Vana baba nana mai, gore rakupera. We have come to almost the end of the year. We really need to look back and say, what has the Lord done? Not only this year, but including the previous year. What is it that He has done? And how can I keep these things intact and not lose them?
Do you know what is success or a business? When it's the worst thing comes to the worst, stop. If it's a business, break even. Don't go back. You see what I'm saying? Break even. Tikaita upenyu wekuti nasi une 20 rand, mangwana une 1 rand. Ashandi. Nasi ndine 20 rand, mangwana I must have 40. Kana 40 yaramba, at least ngandiwe ne 20.5. We need to be established. We need to be rooted in the word. We need to be established physically. We need to be established in health-wise. We need to be established financially. We need to be established in whatever we do. Let's not keep on going back. Let's keep on going forward. When I said establishment, when the Lord has whispered for me on this theme, he really wanted people to be settled. Regakurarama, when you are established now, you don't need to retire and start staying in a shake. Kana marambo kusimudza gara ikoko. Kana marambo kushitsa gara ikoko. Itasa Jehoshaphat arikuti imi Mwari ndimi mambo emarudzi wose. Mambo otishitsa pano mukati tisauraya vana ngavarege kutora zvinhu zvedu. Ngavarege kutibata. Ndopaari kuzoti if you believe in the word of God, you'll be established. If you believe in the prophet, you'll prosper. You see what I'm saying? I have another 2 Sundays to preach. I want you to understand the concept of establishment. It has to be rooted on the foundation of faith. It has to be rooted on your faith. The establishment must be not more physical. It should be more spiritual than manifest in the physical. Not more physical. It should be more. Why should it be more in the spirit? Because no one can steal what is in you. People can steal what is outside, but they cannot steal what is inside. Vanhu vakakubira imba, iwewe une imba mumweya. Unongonotenga imwe imba mumweya because dzinobuda mumweya. Haugoni kuibvisa panyama uchiisa mumweya, but unoibvisa mumweya uchiisa panyama. Saka dzimba ngadzizare mauri mumweya, kutenda ngakuzare mauri mumweya. Let your establishment be strongly spiritual, so that what is ever is outside, if it is attacked, the spirit will give birth to the other things. Can I repeat this? What is outside, if it's attacked, the spirit will give birth to what? To more, because it is done in the spirit. When the blessing was the Abrahamic, Lot took the good land, but because he did not have it in the spirit, it became Sodom and Gomorrah, a place of sin. But Abraham took the less fertile land, but because it was in him in the spirit, uswa wacho wakazongotanga kuteerera anointing. Mwari ngaakuropafadze neestablishment iri spiritual inogara mauri, isingabike, isingatorwi, isingaparadzwi, isingaparari. Mwari ngaakupe chiri mauri, chakadyarwa mauri, hakuna unochitora. Pese pauri kufamba uchipinda mumba mako, iti grace took me here. Pavana vako, grace gave me this. Why? No one will take them. Ndinowanzotaura nevanhu vanoti mufundisi zvadhakwa. Ndoti zvinomwa doro sei zviri pamuKristu? Fundisi zvadhakwa, zvinhu zvacho zvatodhakwa. Ndoti zviri pamurere, zvinodhakwa sei zviri pamuKristu? Doro racho razviwanepi? Because zviri pamuchi, zvinofanira kunzi zvableswa, kwete kuti zvadhakwa. Zvinodhakwa sei zviri pamuKristu? Zvinodhakwa kapa munhu ari kubhawa. Po pamuKristu pane mweya washe zvinodhakwa sei? Aumbonamatira chinhu chinonzi spiritual establishment. Anointing yakaiswa pamusoro pako, zodzo yakaiswa pamusoro pako, chavakabatiswa gore rino nechavakabatiswa makore ese apera, chirege kutorwa nevakaipa. Ngachirege kutorwa nevakaipa. Vana mai nana baba, ndiri kutarisa vana vatinava. Ngatinamatei kuna Mwari, tivaise muna Mwari. Tirege kuzotarisa guva remwana. By all means, chipo chakabva kuna Mwari ngachirege kufa.
chirarame kusvika pakukwegura. Zvinongogonekwa chete neprayer. Kune madrugs, kune suicidal spirits, kune hondo dziri kuitika. But if we dwell down to prayer, we can protect our children. We can protect our health. We can protect what the Lord has given us. But we need to be full of the word of God. We need to be full of understanding. We need to know that when any other things has failed, our God does not fail. Let's try trust in Jesus until our last breath. Whether zvakanaka kana hazvina, let's just trust him. Mangwanana ndoda kuti chisimuke present worship iwe kuno. Ndoda kuti umbonamatira establishment yako. Uti God, I want to know you. I want to stand in you. I want you to help me. Kuti kutenda kwangu kurege kupera. Unoda tine vamwe vanhu vari pano vekuti mazuva makore mashoma anotera anenge akutomwa doro. Anenge atosiyana nezvekunamata. Where you are now, your faith must never decrease. It must always increase. Tingoimbirwa one song tisvike panguva yekunamata. Pane song yanambo request. Tiimbirwe tisvike panguva yekunamata. I want you to pray for spiritual establishment. It will manifest in the physical. Muzita ra Jesu. Over and over, like a mighty sea, comes the love of Jesus, rolling over and over, like a mighty sea, the love of Jesus, rolling over and over, like a mighty sea, rolling over me. I have got joy deep in my heart, up in my mind. Yes, I have got joy deep in my hallelujah, up in my mind. Hallelujah. Yes, I have got joy deep in my heart. I feel the joy up in my mind. Hallelujah. Joy. Yes, I have got joy. Hallelujah. Yes, I have got joy. I feel the joy. Hallelujah. Yes,